Chida kutenda mhuri yeZimbabwe nekuda kwesupport yamunotipa pano paSaint TV. Basa richienda mberi. Kana uri munyowani usati wasubscribe on our YouTube channel, subscribe, turn on your notification bell so that every time we upload a video patinowinza nyaya dzichipisa saizvozvi you'll be notified. Also follow us on our Facebook page rakan Saint TV, Instagram zvimwezvo nepa TikTok. Pazuva ranhasi ndina baba wandakamira nawo vatinoda kuti timbokurukura nyaya yavainayo yatoda kuti timbonzwa kuti zvii zviri kuitika kumba uku. Handiti tichida kutenda vasawira vedu vatiri kufamba nawo veFit and Go vanowanikwa muna Kaguvi Street muguta reHarare. Ivo varivo zvakare nyanzvi pakugadzira suspension yemotikari. Thank you very much vasawira vedu. Baba makadizve? Tiripo makadiyenyu. Tinofara. Muri yeZimbabwe ingada kuziva kuti zita renyu munonzani uye mune makore mangani? Inini zita rangu rinonzi Rovistos Mwasalambani. Alright. Makore ekuberekwa ndine 56. Alright. Yes. Ndakaberekwa 19 June. Alright. 1966. Alright. Alright. Baba kumba kwenyu kana kumba kwenyu kwamunogara ndekupi? Alright. Ini ndinogara kuKaroi. Okay. kuClaudia. Alright. Baba mune nyaya yamuinayo pazuva ranhasi, nyaya yenyu yakamira sei? Nyaya yangu yakamira saizvi. Ndine mudzimai wandakawana. Mudzimai uyu ndakamuwana 2001. Okay. Ndipo atakachata. 2003 tabva taita mwana wedu wakutanga anonzi Israel Mwasalambani. Tafamba kudaro 2005 tabva taita futi wachi2 anonzi Israel anonzi Naye Mwasalambani. Then from there 2007 pakaoma zvinhu ndabva ndangoti budei unombotsvaga mafuro manyoro kuSouth Africa. Saka pandakaenda kuSouth Africa ndakadzoka kuSouth Africa 2014. But ndanga ndiri koko ndanga ndichisapota mhuri yangu ndichitenga zvinhu tichisa mushopu yedu yatakasirwa nemunyindi anonzi Bana momo muKaroi. Saka mudzimai achiita zvaanoita achiuya zotoroka achiuya zotengesa kusvika utawaka period yo aitombouya kuSouth Africa. Yes. Vachizotora zvinhu zvamunei matenga muchiunganidza pamwe chete. Ndizvo chaizvo. Alright. Saka ipapo manje nokufamba kwenguva tastablisha kana kuti taitawo sevanhu tapedza kwakaimba tatenga motikari. Mabi angu ndazoona kuti ari kutanga kupanduka. Takunetsana kunetsana kwatakaita takanetsana nokumubvunza kuti ko uri kuenda unotengesa ngatiende tese totengesa pamwe chete. Yanga achiti ndi kuenda unotengesa zvinhu izvi goods izvi nokuti muno muKaroi market ikuita shoma. Saka ndakuenda kumarondera kumapuraza yakumarondera ndinotengesa goods izi hembe dzaanotengesa. Saka kana chiendeko kanopedza 1 week pamwe 2 weeks pamwe akazopedzisa mwedzi ariko indiri ndega uko achiuya ndichibvunza tinenge takuruvisana mumba muya. Ndakati takaruvisana akazopedzisira andidhonza mabhozi aya akandidhonza ndabva ndazotakurwa nemuzukuru ndabva ndakazoendeswa kuchipatara Karoi Hospital. Taenda kuye kuti nditoona manje kuti ndimusungise zvanga zvisingaiti because kana dai ndataura kuti ndadhonzewa dai ndanotienda munoita police case. Saka pakadaro apa ndinazokwanisa kudaro ndabva ndakangoti ni malaria. Saka takabva kuti ndarapwa malaria aya ndabva ndabuda kunze kudaro zvinhu zvezvi zvapinda mukati nokuti zvakabvinywa zvakadhonzewa zvabva zvapinda mukati. Saka ipapo manje ndabva ndazoti no zukuru ndichafa ndikudzimbikana. Ndibva ndiendesa kusurgery. Ndikuwa ndakabayiwa majekiseni 2 mabhozi aya yabva yabuda mukati yabva yazokuita zviri normal manje ndikupona kwaita. Second time futi abva ndiita futi kusaizvozvo. Saka takagara kudaro ndabva ndangodini suduruka ndichichira upenyu wangu kuti ndogona kuurayiwa nemunhu akadai. Ndabva ndakabva ipapo achinditambudza achindiabusa achiti haushande wakagara pano chichi wakunda unondidzvanyirira ndiri mwana mudiki. But apo takachata white wedding chaiyo nokuti 2001 4 August ndipo takaita chimuchato wedu chaiwo wakaungana vanhu akawanda kuti muKaroi munhu wese anozviziva kuti muchato uwo wakashamisa paKaroi school Karoi primary school.
Saka pakadaro apo takurarama kudaro ndabva ndazongoti kandimbosuduka ndimboenda kwaMutoko. Saka ndakaenda kwaMutoko ndakapedza gore tiri kokoko nchipota nchiuya kupi kumba chidini nchiuya kumba. Saka zvakazoitika zvakudai mwabi yangu akadanana mashure kwese kwanga achidanana neGonyeti driver anonzi Asma Dieri anobva kumarondera anodriver magonyeti anoenda kuZambia DRC uku. Saka pakadaro ndanga nchizvinzwa zvichitaurwa nevanhu but ndanga singazvibhilieve kuti ndizvo chaizvo mukadzi wangu wamuchato angaite izvozvo here. Ndazopedzisa kunzwa kuti ari kuuya achirara futi pambwa ipapo pandakavaka inini. Imimi apa muri uku kuKaroi? kuKaroi ndiko kumusha kwangu. Saka kwaMutoko ndiko kubasa. Saka ipapo ndabva ndangogara kudaro. Saka ndabva ndazofonerwa zvakare kuti mwana first born akuda kuroorwa, saka chimbouyai kuti mwana uyu urodzi mwana. Saka ndakabva ukubasa ndabva ndakumbira ndabva ndaenda kupi, ndabva ndaenda kuKaroi. Pandaenda kuKaroi nchifambirawo faction iyo iriko iyi. Ndipo mudzimai wangu abva aenda kuZambia nemurume uyo 5 days asipo pamba neGonyeti driver uyu. Abva aenda akazodzoka Saturday. Adzoka kudaro abva tagara Monday mwana paakaenda kuchikoro. Mwana mudiki last born yangu. Last born yangu yabva yaenda kuchikoro. Yaenda kuchikoro ndabva ndabvunza kuti mwanangu uya kuno kuti ndione bhuku rako, homework yako ndione. Pakazondipa bhuku. Ndipo ndakazoona manje kuti senemu iri pabhuku apo haisi senemu yangu kuti Mwasalambani, yakanyora kuti Ndere. Saka ndipo ndakazopepuka manje kuti chikutora nzvimbo pano pamusha chii pagotwe iri. Chikutora nzvimbo pano apa chii? Ko ini senemu yangu inonzi Mwasalambani, kunyange pamba pakanyora kuti Mwasalambani. How kuti uyazoti Dieri? Saka ndabva ndazotora bhuku iri ndabva ndaiga, ndabva ndazoenda kuna mupfundisi anonzi mupfundisi. Ndabva ndazoenda kuna mupfundisi. Ndabva ndaenda kuna mupfundisi koko ndabva ndavaudza akanzi usazviurayi, gara hazvina basa, Mwari anokubetsera. Chokwadi shoko ramupfundisi ndabva ndateverera. Ndabva ndaenda kuna mupfundisi wangu because anoenda kwake akatiza kwangu nenyaya dzake idzodzo nekunyara. Abva aenda kumwe kwanga tichipinda kudhara. Saka iye abva adzokera ikoko. Saka ndabva ndazoenda kwangu inini futi zvakare kunovaudza kuti onai ndizvo zvaitika. Ndabva ndazoenda futi kune bestman yangu yakazoisainawo akaisa signature pamuchato uyu. Ndabva ndamuudza zvakare kuti shamwari chindionera mashure yandikusangana nayo aya. Saka from there ndabva ndapererwa kuti ndoita zvipi because vanhu vari kundiplana. Ndabva ndazofonera amai wake wemurume uyu kumarondera. Saka namba dzaamai vemurume uyu ndimbokubatai muromo ipapo makadziwana sei? Namba idzi ndakatsvagurudza, kunyange dzake murume ndakaita tsvagurudza. Ndakadziona pane 1A before. Ndabva ndadziona namba dzake ndanga ndichongochengeta, ndanga ndisingambobvunze kana kuti chii. Saka paakazofona murume uyu, paakazofona ndipo ndakazoona kuti pandakamudaira ndabvunza mudzimai uyu kuti kona iwe mudzimai afona uyu ndiani? Akanzi ni Baba Fei. Baba Fei wacho ndiye Asma Dieri. Saka endi nyaya iyoyo kumashure ku2017 akamboenda nemudzimai wangu Mount Darwin kuna mainini wacho, kuna munin'ina wamudzimai wangu. Pandakazoudza nemunin'ina wangu ari kuMount Darwin kuti ko mudzimai wenyu maiguru ambouya kuno. Saka auya nemurume uyu hatina muzwisisa kuti ndiani. Saka ndakazoya zobvunza mudzimai wangu. Pandakabvunza mudzimai wangu kuti ko zvafamba saka zvazviite ndinogona kufamba nemunhu akuzi kuti pamwe ndahura. Nakanga chingondibetsera kuti andidhiraivhire motikari ndiende ikoko nokuti ndakazvitakura. Ndati kwaudze murume here? Akanditokudza motikari yenyu. Exactly. Abva aenda kuya. Abva adzoka ndakati abati maizwi amufanire kudaro. Nofanira kundiudzawo inini. Toenda tese kana kuti ndiziwewo. Kana ndiziwewo kuti chii maenda neumwe munhu. Saka ipapo takanetsana futi zvakare. Saka kudaro takangogara tichinetsana. Ndabva ndabvunza mainini kose akanzi handikambokwanisa nokuti handina masimba nokuti nikoma ndiri pasi pawo ndimi makatichengeta and for sure 1 hour mudzimai wangu ndiye first born anonzi Amina Mimo rakuberekwa.
Saka patakachataba chinja zita nemuchato anonzi Amina Mwasalambani. Saka Mwasalambani wacho ndini, kunyange chitupa chake passport yake yakanyora kuti Amina Mwasalambani sezvandiri. Saka ipapo manje tabva kugara kudaro tishongonetsana up to now. Saka ini ndikuchera upenyu hwangu mhuri yeZimbabwe